I speak blessing and I speak favor over your lives in this day. Muzwara nasi gamuchirai nyasha gamuchirai kurwa pahadwa. Mwari ngavakuchengetei, Mwari ngavakugonesei, Mwari ngavakurwirei. I decree and I declare blessing, protection and favor from the Most High. Ibate pamusoro pemhuri nemabasa amunobata. Nyasha ngadzidururwe. Pamunopinda nepamunobuda. I speak blessing. I speak favor. I speak protection. In the mighty name of Jesus. Ndinotenda Mwari zvikuru mangwanani ano. I've got a text and that to go share. And I want to encourage somebody this morning. That's Genesis 20. Genesis 20 from verse 17. Genesis 20 from verse 17. So Abraham prayed to God, and God healed Abimelech and his wife and his female servants. Then they bore children, for the Lord had closed up the womb of the house of Abimelech because of Sarah, Abraham's wife. I'll repeat again. So Abraham prayed to God, and God healed Abimelech and his wife and his female servants. Then they bore children, for the Lord had caused all the wombs of the house of Abimelech to be closed because of Sarah, Abraham's wife. On this text, Abraham asati ava nemwana nemudzimai wake Sarah. So vakaenda kunzvimbo yainzi Kadesh and Shua in Gera. Ndokuenda kwaigara mumwe mambo anzi Abimelech, vachipotera vachitiza nekuda kwenzara yanga irimo, so they were nomadic vaingofamba. So asvika kunzvimbo yeyi ndopa akataura achiti vashandiuraya because of your beauty. Saka rega nditi kana tasvika ikoko, you are my sister. So Abimelech watora mukadzi waAbraham, and God warned Abimelech in a dream manero, kuti do not touch her. She is a wife to my prophet. So Abimelech wauya nawo kuzodzorera Sara kuna Abraham, achiti sei wakandinyepera uchiti iya hanzvadzi yako. Ipapo vasopanenya pandida kuti tibate ndepekuti Abraham achine challenge mu marriage yake, mu relationship yake, mu wanano yake, aine challenge yekuti iye haasati ava nemwana na Sara. But maari mune assignment. Maari mune assignment yaapiwa naMwari yekunamatira Abimelech nemhuri yake nevarandakadzi vanga varipo kuti vagona kuva nevana, because the Lord had closed the womb yemukadzi waAbimelech nevarandakadzi vaivapo, nekuti vanga Abimelech anga abata mudzimai kuti anga atora Sarah kuti ave mudzimai wake. So there was a case yakaitika kuna mambo Abimelech nefamily, case yekuti vakadzi vake vanga vasisagone kubereka. So Abraham was now assigned by God to pray. So Abraham prayed to God, and God healed Abimelech and his wife and the female servants. Yet ipapa Abraham asati ane mwana nemukadzi wake Sarah, asi apiwa assignment to pray for others kuti vave nevana iye na Sarah avasati vava na Isaac. So it shows kuti the assignment yapiwa Abraham na Mwari, it's more like a challenge to his personal life, nokuti iye pachake haanawo mwana nemukadzi wake Sarah, but ari kutumwa nemweya waMwari kuti pray for Abimelech and his family kuti vagone kuva nevana. As the text anotingo share nas, the assignment iri itasekunge iri against the challenge iri mu life ma Abraham. Kazhinji I've seen people vane assignment yavakapiwa naMwari
yavasiri kuita simply because vakatarisa upenyu hwavo vanoti ko vanhu vanozoti kudii, how can I pray for somebody's financial breakthrough when inini wacho ari kumunamatira I'm in need of that breakthrough kana kuti I'm broke. Takanzwa mamasayings ataura nevamwe vazhinji kuti hazviite kuti munhu asina imba akunamatire uye nemba, hazviite kuti munhu iye asati aachivha chimwe chinhu muupenyu akunamatire kuti chiitike kwauri. That's a common sense thinking. It's not a spiritual or motivated thinking. Spiritually, you can be assigned beyond your challenge. This is the text, the scripture that you're going to relate nayo. Abraham asati ava nemwana nemukadzi wake Sara, asi apiwa assignment to pray for Abimelech and his household kuti vagone kuva nevana, iye aine challenge muwanano yake na Sara kuti havana mwana, asi apiwa assignment to pray for others to have children. The blockage iyoyo yabloka vazhinji mukuita zvavakanzi naMwari vaite. Why? Because vano reason on the carnal or on the level in natural. But how can I pray for somebody when I'm in this mess or when I'm in this situation? Zvingaita here kuti ndingova munhu ane nyasha dzekuti ndinogona kuyambutsa vanhu ini wacho ndisati ndayambuka. It's real and it can happen in the scriptures. Tazverenga. Abraham was assigned to pray for Abimelech and his household so that they will have children. Nekuda kwekuti the Lord had closed their wombs. Yeti Abraham pachake na Sara havana mwana. Asi assignment yaapiwa is to pray for those vane challenge iyo inenge yaainayo to have children. So ndiri kudii mushoko ranhasi. Don't resist the Holy Spirit mweya mutsvene paanotaura newe, either to pray for somebody concerning a certain issue yokuti ukazvitarisa iwewe you are suffering, you have got a challenge in the same area. Tsawakaipa anokuti how can you, kana iwe une the same challenge, kana iwe uri broke, how can you pray for other people to be blessed financially? Unganamatira vamwe vanhu sei kuti vave nedzimba iwe uri loja. Unganamatira vamwe vanhu sei kuti vave neutano iwe uri murwere. Unganamatira sei vanhu, but chinzwa ka kana shoko richiti nemavanga aJesu takaporeswa, zvoreva kuti iwo mavanga acho aripo ndo ane assignment to heal. Iwo ari mavanga isaini yekukuvadzwa, isaini yekuti anotonida kuhila kuti avhare mavanga anenge maronda, in other words. So kana shoko richiti nemavanga ake takaporeswa, zvoreva kuti iye aine challenge yekuva bruised, yekurohwa, ndobva ava nemavanga. But the assignment pavanga rega rega is to heal those who believe in him. I'm sure with this illustration you can get it better. Nemavanga ake takaporeswa. Mavanga anofanirwa kuhila kuti avhare maronda. But mavanga iwayo asati ahila, asati avhara, akatotakura an assignment to heal those who believe and trust in him. So shoko rekuti nemavanga aJesu takaporeswa rine same meaning na Genesis 19 kuti Abraham anevanga mu relationship mu marriage yake na Sara yekuti havana mwana, but Mwari vamupa assignment to pray for Abimelech and his household kuti vagone kuva nevana. So it's not the challenge you have inokupa assurance yekuti God is not with you, you are not anointed, you cannot do anything because you own the same challenge, the same problem. No. Spiritually, you can be in a mess, in trouble, in a challenge, yet une assignment of the grace
to help others. It's so interesting. But the illustration yemavanga aJesu, I'm sure that the best. Nokuti kana iye aine mavanga ake akahila akapora akavhara, isu atichagona kuporeswa. Nekuti kuporeswa kwedu kuri mukutenda mumavanga ake. By the stripes of his wounds we were healed. Maunzu, maronda, kuchekwa nekurohwa kwaakaitwa kwakatipa kuporeswa. So iye aine mavanga, assignment iri mumavanga ake is to heal those who believe in him. So I don't know whom I'm talking to. Mauri unonzwa the edge from the Spirit of God. Maybe to pray for certain people. Maybe to counsel or to advise them. But you'll be worried. But I am in the same mercy. Or I am in a challenge. It is far much deeper than challenge right now. How can I help them? It's not you doing it. It's the Spirit of God. Yakajgara assignment in you to help others. Despite kuti ukazvitarisa unoona sekunge you cannot do it. Because tararama generation yekuti because people they now seek church members, they will speak negatively against other men of God who are not wealthy. So unonzwa mumwe achiti, how can your pastor pray for you to have a house? Kana iye achitoroja. How can your pastor pray for you to drive your own car? Kana iye achipira makombi. How can your pastor pray for you to have this? Iye asina chinhu chacho. Which is vangeri remu common sense, the spiritual understanding. Malanga aJesu anoita kuti vanhu vapore. In other words, hakusi kupora kwa Jesu kunoporesa, but kusapora kwake kuva nemavanga asiri kuvhara anoramba ari mavanga ndo zvine assignment to heal. Same as Abraham. Abraham wapiwa assignment to pray for Abimelech and his household kuti vave nevana nokuti vanga vasabereki pakabatwa Sara. But you see kuti iye Abraham wacho na Sara, they are in the same challenge. They are facing the challenge yokuti havana mwana wacho. So you have been discouraged by people. How can you? I remember when God called me to Chipadzama streets, people came to me. Some were saying, but kanari mwari wacho aifanonga achinja wako upenyu. Kana uchiti mwari anochinja upenyu hwevanhu, look at you. During those days around 2007 and 2008, unenge wakangopfeka zvakangodaro daro. Things were not okay. So vanhu vachiti vakakutarisa vaikunzwira tsitsi. Zvekuti paunotaura kuti God is so faithful, mwari unopa, mwari unoropafadza, mwari unosimudzira upenyu hwevanhu, people looked at me. That's the attack of the devil. Because website akanditarisa ndapedza kutaura kuti mwari unoropafadza, unokomborera, unosimudzira, aiti no. This kind of God aite kuti you just talk about zvaanoita, but mulife mako hazvisiriwo and hazviitike. So there are some people vakazevezerwa nawakaipa kuti look at the one speaking. Kana wake upenyu usina kuchinja, asina mari, how can he decree and declare your financial breakthrough? Yet malanga aJesu anoita kuti vanhu vaporeswe. Malanga kwete kupora kwake, kuramba aine mavanga. Mavanga ndio ane assignment to you. And this vanga riri muupenyu hwako, but it can be actually the opposite. Ye assignment yakaiswa naMwari mauri. So there are people who are resisting the call. Anenge aitotaiwa Mwari kusvika zvinhu zvarongeka, mari dzacho dzapo, ma-instruments acho apo, zvinhu zvacho zva in place, so I can preach the gospel kuti vanhu vagone kurigamuchira varinzwisise. Remember John chapter 9, the blind man akatumwa kundogeza kuSilomu. Akatumwa ari bofu, haana kurasika, akadzoka achiona. Ari bofu, haana kurasika kuSilomu. Zvoreva kuti haana kutanga kuona paakasvika kuSilomu, but akapiwa nyasha dzekuona asati avhurika meso, nekuda kwekuti wakatrasta mushoko rake. Shoko rinoti, thy word is a lamp unto my feet. Shoko renyu ndo mwenje kutsoka dzangu. So there are people in life vane assignment yavakapiwa naMwari to do.
And they are not doing it simply because they no reason in the carnal. They no reason in the natural mindset. Vanonzwa zvinotaura vanhu kuti how can you kana iwe une dambudziko rakadai, how can you iwe hausati wabudirira kusvika ipapo. Hama dzangu, Joshua paari kupinda nevanhu muKenani, Joshua haana kubva kuKenani, haana kubvira ambogara muKenani. Vaigara kuKenani yaiva family yaJacob yakatevera Joseph kuEgypt. Vamwe vese ana Joshua ana Moses itimu rakaberekwa kuEgypt ikoko. But assignment yavapiwa naMwari ndeyekuendesa vanhu even ivo kwavasati vamboenda. There is such grace. Kwausati waenda unogona kudeclare nyasha dzekuti vamwe vanhu vagone kusvika ikoko. Prince Mukakavari, how are you doing, my brother? May the good Lord bless you. Joy Awadi, may the good Lord bless you. So happy to see you guys online. Mwari vakitire nyasha, Mwari vakuchengete, Mwari vakugonese. Zvamunobata zviendeke masuva azarwe. Don't resist the call of God. Don't resist the assignment yaMwari. Nekuda kwekuti you look at yourself. Bible rangu rinoti looking unto Jesus, author and finisher of our faith. Tine munhu wekuti akatarisa background yake kwaakabva unogona kuti not me. The same nevanhu vaidanwa naMwari. Look at Gideon. Unoti kumba yekwamana kumhuri yekwaManase, kumarudzi kwaIsraeri, mhuri yekwaManase ndoduku. Kumba kweduwo ndaita mudiki. How can you use me, Lord? Ukatarisa Moses ari kunzi chiita spokesman unotaura naFaro. The challenge yaiva yekutaura, asi Mwari vachida kushanda naye kuti ave mutauri. Usatarise zvauri, usatarise zviri pauri. Tarisa ari mauri, looking unto him. Kutarisa kwaari iye muvambi nemukwanisi kutenda kwedu kose. Situation yauri iri temporal. Continue to believe and trust in him. It's a passing phase. Abraham anamatira mhuri muyava nevana, haana kuramba asina mwana. Mwari vakamuwanira nyasha. Akazoone mwana Isaac nemudzimai wake Sarah. But ambosvika panguva yekunamatira vamwe kuti vave nevana, iye aine the same challenge in his own household. In other words, ndiri kuti kudii, gonawo kushuvira vamwe zvakanaka nyange usati wava nazvo iwewo wacho. Roms Machona, God bless you. Maureen Goto, God bless you. Gonawo kushuvira zvakanaka muupenyu hwamwe nyange iwe usati wava nazvo. Jealousy is not your portion. Inzwa, jealousy arikupe zvine mumwe munhu. Jealousy rinokupa marwadzo nekuda kwezvinhu zvine mumwe munhu. I'll repeat. Jealousy arikupe zvauri kurwadzirwa uchiona vamwe vanhu vanazvo. Jealousy rinokupa marwadzo, pain, not the product. So there is no point yekuti uwane pain iwe uchida product. Excuse me. So jealousy ngairegere kuva pauri. But how can I pray for them kuti vave nechinhu ichi? Ini ndisina chinhu ichocho. Ukaona wese aropafadzwa naMwari, kana kuti Mwari vashandira newe kuti mumwe munhu aropafadzwe, learn to celebrate that. Learn to celebrate that. Kufarira kuropafadzwa kwevamwe kunodena kuropafadzwa kwako. Celebrating what God is doing in other people's lives should not attract a blessing towards your life as well. In 2010, parati chiparidza ku street one day, there came another man.
ndokubva blessa a friend of mine wandaiparidza naye ainzi Pastor Noma. He bought him a suit. I was so happy. Ndakafara. Because that friend of mine, things were not okay with him. I was a little bit better. Ndaitoshirwa kuti zvakanaka zviitike maari. Somebody came and bought him a suit. Ndakafara, ndikapembera naye. To an extent, iye akatondibvunza kuti, you look so happy more than you know what wachapiwa. Because it's for the good. Yebasa raMwari. We are working in the field of the Lord. Kuropafadzwa kwako, it's a picture to the world that our God is so faithful. He's taking care of us. Apana kuita 1 week, the same man who blessed him came again to bless me with another suit. A heart of celebrating zvakanaka zviri kuitwa mune vamwe. Law of attraction yekuti zvakanaka zviitike mauri. Don't be jealous. Jealous harikupe chinhu chawarwadziwa nacho chapiwa mumwe munhu kana chaachivha mumwe munhu. Jealous rinokupa marwadzo, kwete product, kwete commodity, kwete that thing chakurwadza mumwe munhu anacho. So there is no point to be jealous. Ende chinzwa, Mwari vakakomborera mumwe munhu. Hazviri kuti makomborero anga ari ako saka atorwa nemumwe munhu. No. Muimba yaJehovha mune zvizhinji zvekuti ropafadzo yaenda kune mumwe munhu hazviri kuti yako yapera kana kuti yako hakusisina kana kuti patorwa pako pakapiwa mumwe munhu. Chinonzi chako muna Mwari chiriko. Kana pakablesswa 1 million, iwewo zvako muna Mwari zvichirimo. Don't be jealous. Learn to celebrate kuropafadzwa kwevamwe naMwari. Why? Because it's good for the house of God, for the kingdom of God. Mandiri ndinonzwa mufaro ndikaona kuropafadzwa kwevanhu vaMwari naMwari. Mandiri ndinonzwa kufara ndikaona vanhu vaMwari vazhinji vari muropafadzo, vari mublessing. It's good for the kingdom of God. Zvinoti encourage, zvinoti edify, zvinoti simbi, zvinotinzwa kufara kuziva kuti Mwari wedu wakatendeka, wakarurama. He is taking care of his own. Uri kubvisa chituko nechinyadziso kuvana vake panyika. And when you celebrate the blessing iri mune vamwe, itori law of attraction for the blessing to also locate you. So don't resist the call of God. Don't resist the assignment yaiswa naMwari mauri. Because unongochiti ukazvitarisa woti not me. How can I? Zvinoita here kuti ndamatira akafunda ndisina kufunda. These are spiritual matters. Assignment inogona kuva the opposite of the challenge you are having. The assignment inogona kuva yakakura. Inoita sekunge inorwa nekupikisana the challenge you are facing. But trust and believe God. Greater things are coming your way. Don't be jealous. Do the assignment that God has given you. Usatarise zvauri, tarisa kwaari. Inzwa zvaanotaura. Abraham prayed for the house of Abimelech. Ashiva, in that incident, the Lord blessed him. Genesis 20 verse 17, Abraham ndopaari kunamatira household yaAbimelech kuti ave nevana. Genesis 21, and the Lord visited Sarah as he had said, and the Lord did to Sarah as he had spoken. For Sarah conceived and bore Abraham a son. Just after he prayed for Abimelech and his household, the Lord visited Sarah and she conceived. When you celebrate others, when you take jealous out of your vocabulary, and you appreciate and you love and celebrate, it attracts the visitation of the Lord upon your situation.
Genesis 20:17, Abraham prayed for Abimelech and his household. Genesis 21 verse 1, just after that, the Lord visited Sarah. May the Lord visit you. After you celebrate and pray for others and wish them very well, may the Lord not forget you. May the Lord visit your situation. Just after Abraham prayed for Abimelech and his household, the Lord visited Sarah and she conceived. You are assigned by God to do his work. Usatarise situation yako. Usatarise kuti vanhu vanozoti kudii. Do the assignment. And after that, I see the visitation of the Lord upon your situation. Mkoma kuda mkanga ise, how's your family, how's UK? May the good Lord bless you. Happy to see you online. So Abraham chakatanga I assignment. It reminds me the book of Job. Job asata apora achine mavanga. He was also given an assignment. Job 42 verse 10. Job was given an assignment to pray for his friends. He prayed for his friends. He prayed for his friends. Job 42 verse 10. And later, the Lord healed him. He was blessed. Throughout, we're not going to your assignment, we're in a challenge. But just after doing the assignment, you will see the Lord will turn around your situation. So Abraham was given an assignment to pray for Abimelech and his household. Verse 21, the Lord visited Sarah and she conceived and bore a son called Isaac. So the blessing, yakavigwamu assignment. Nyangwe, the assignment, it is a bit of a challenge in life, Marco. How can I pray for people to become fruitful when I'm barren? How can I pray for other people to have financial doors open when I'm still broke? And I've seen people, when the man is on an assignment, for the assignment. That's why there are times when people will choose. To church one day. So when I got my lines, and there were 4 pastors praying for people. When I went to a mama pastor, I njenga, we end up on a pastor. But Chandaka one and the Chekuti, Vani Javakaona. Javakati, I think I'm not to know who has snatching. Let's run to this one who is so rich. Maybe to learn impartation or the grace to become so rich. He kind of mindset in a moon, muno anaona, muno anu jaja. But may the Spirit of God help us. There are people who are on assignment, who are fruitful, yet they are still barren. Judge from the carnal mindset, but even a discerning heart. Job 42, verse 10. I'll read. And the Lord restored Job's losses when he prayed for his friends. Indeed, the Lord gave Job twice as much as he had before. I'll repeat again. Job 42 verse 10. And the Lord restored Job's losses when he prayed for his friends. Indeed, the Lord gave Job twice as much as he had before. After he had prayed for his friends, when he had prayed for his friends, the Lord restored him. Which means he was still Job barikukwenya nemavanga. But wakatera assignment yaMwari to pray for his friends. And when he had prayed for his friends, the Lord restored him. And this is wemavanga winawo, and this is zvikurwadza nezvakaoma pauri. But respect the assignment of God upon your life. Usazvibvunza kuti how can I? In ndiri roja, how can I
pray for other people to have to buy houses? How can I pray for other people to have financial doors open when I'm broke, when things are not okay? It's not about you. It's not about zvauri. It's about the assignment of God you've been given. When you trust in the assignment and trust in the Lord will visit you and your life will change. Amadzangu Mwari werugare vakuchengete, Mwari wenyasha vakugonesa. I hope tine zvatagonawo kudzidza kubva morning devotion text yanhasi. That's Genesis 20 verse 17 na Genesis 21. We meet again tomorrow morning, same time, same place, on this platform, on this channel. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. Nyasha dziwanzwe mumabasa amunobata. Favor idururwe pamusoro pemuri mukurarama. Mwari ngaakuwanire nyasha akugonese akuchengete. May the Lord visit you and conceive every promise yakataurwa naMwari muupenyu hwako. Gamuchira kuzadzikiswa kwayo. I pray for the manifestation of every positive promise. Rega kurarama upenyu wema promises. Ndanamata pamusoro pe manifestation of the promises. Upenyu uyendeke masuwa azarurwe favor idurure marwadzo kurwara kwese ndinokurayira. Gamuchira utano wako. Simbiswa shoko rete mavanga aJesu takaporeswa. Baba mazvita nenyasha, mazvita nekutara muupenyu vana venyu. Takupai mbiri nekukuremekedzai mangwanani ano. Muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen and amen. God bless you. God bless you. God bless you. Bye-bye. We meet again tomorrow by God's grace. Bye-bye. Thank you so much.